Much, guys, for tuning in. Maybe I need to preach now. I need to share the word of God with you this morning. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Exodus chapter 15. Exodus 15 from verse 23. Exodus 15 from verse 23. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. And the people murmured against Moses, saying, What shall we drink? He cried out unto the Lord, and the Lord showed him a tree, which when he had cast it into the waters were made sweet. There he made for them a statute and ordinance, and there he proved them, and said, If thou diligently hearken to the voice of the Lord, and do which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of this disease upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. You are the Lord that healeth thee. Jehovah Rapha. I minister healing upon those who are sick on this platform this morning. I command sickness to go. Chokorenyi runoti nemavanga Jesu takaporeswa. Ndataura utano, ndataura kudzikinurwa. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. Amen. Right, Exodus chapter 15 from verse 23. Ndovuga inyaya vazhinji yatakanzwa about the waters of nzvimbo yainzi Marah. Vachifamba naMwari, vachitungamirirwa neshongwe yegore, vakasvika panzvimbo inonzi Marah, nekuda kwekuti yaiva nemvura inovava. People were thirsty. Vanhu vaiva nenyota. Ndokubva vasvika pane mvura, asi mvura yacho isinganwike. It's one thing kushayiwa mvura uine nyota. It's another thing kuwana mvura yacho wotadza kuinwa. I'm sure it's more painful kuti mvura yacho yawanikwa, but zviri kufanana nekunge munhu asina kuwana mvura. I don't know whom I'm talking to, but mu life zvinombodaro kuti basa wakariwana, but mavavira zviri kuita pabasa pacho unenge wakafanana nemunhu asina kuriwana. Relationship uri mairi, relationship yakawanikwa, but situation iri relationship iyoyo uri mumara relationship, uri mumara kind of business. Utano hwako ya ine Marah situation, zvekuti the waters ziripo, mvura iripo, but haisi kunwika. Mari iripo, but haina zvairi kutenga. Relationship iripo, but hauna kwauri kuenda. Things are not working out good. I've come to pray with you this morning, munhu waMwari. Mwari ndinzwei. Mwari nzwai kuchema kwevana venyu. Mvura nyange yakawanikwa haisi kunwika. Basa rakawanikwa hapasi kushandika. Zvaanoshuvira muupenyu vana muri anayo, asi vana havamunzwa havamuteerere. Ndiri kunamata mangwanani ano mutsvene. Mwari wenyasha, Mwari wenyasha. Ukazotarisa on this text, Mwari havana kudirecta Moses kuti vaende kune better place ine mvura, a dam or a river ine imwe mvura iriko. Pamvura iyoyo Mwari vakaratidza Moses a piece of, and they showed him a tree. Showed him a tree. God showed him a tree. I'm using the King James Version. God showed Moses a tree. Muti. Maybe a branch or a piece of wood. A piece of tree. God showed him a tree. Regani taure zviri a bit scientific mbishana. Muti wese uri close nemvura. Unoita maroots anobenda towards the source of water. Yavanoti iyo hydrotropism. A response of the roots towards the source of water. Which means kana kune river ku right side, the roots will bend towards the right side. Kutsvaga source yemvura. Ndo inonzi hydrotropism, a response to water. Right. So this kind of tree
iri kutorwa naMozisi achikanda mumvura kuti mvura igone kutapira. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Asi iwo uri muti une solution yekuti mvura itapire. Zvinorevei kwatiri, a revelation a little bit. This is a shadow picture of Jesus or of Christ. Kuti iye Mwari aona kuti nyika yaipa ada kuiponesa. Vakabva vatsvaka munhu munyika yakaipa kudaro, aiva mhandara Maria, ndokubva abereka Jesu. Saka Jesu ndiye solution, ndiye muti warerwa ukaberekwa kubva pachinhu chinonzi chaipa, asi uine solution yekupedza kuipa. Ameno kana ndiri kunzwika. I'm talking about Christ a little bit. Tutara pamusoro pa Jesu. Pamara panzvimbo ino mvura inovava, muti waratidzwa Mozisi naMwari, muti une chekuita nemvura idzodzo, nekuda kwekuti that place yakangozara mvura inovava, salt water, which means muti uyu waitorarama, waitosurvive kubva kumvura idzodzo dzinovava. Jesu uri kuberekwa kubva munyika yashata yaipa, asi achiberekerwa kunzi kana tamugamuchira ava matiri, unobvisa kuvava nekuipa. So God showed him the tree. Ndokubva atora akakanda mumvura iyoyo, mvura ikatanga kutapira. So chiri kukonzera kutapira kwemvura is this kind of tree yakandwa mumvura imomo. Mwari havana kuratidza Moses another tree, another river. Mwari havana kuti ibva ipapo ndichakunaisirai mvura iri fresh. No. Mwari une simba rekupa vanhu mvura even kubva padombo. But akaratidza Moses muti waakakanda, mvura ikatapira. Vanhu vakanwa, ikanwika, vanhu vakararama, vakafara. But I want to show you the blessing behind the Marah water. The blessing behind the Marah water. Blessing iri papi munhu waMwari kana vakasvika pane mvura inovava, vakatanga complaina. Their complaint iri natural understanding. Spiritually by revelation, this place was a place ye blessing. Nekuda kwekuti dai mvura iyi vakasvika ichitapira, kana kuti dai mvura iyi yanga isingavave, avaikwanisa kusvika iripo. Nekuda kwekuti mudesert chinhu chinonetsa kuwana imvura. So kana mamwe marudzi nevamwe vanhu vanorarama vari mumadesert places vakasvika panzvimbo iyoyo, maybe they will protect that place, or else they will use, vachashandisa mvura iyoyo ivo nezvipfuwo zvavo, kana kuichengetedza kuti ive yavo, nekuti mvura inonetsa mudesert place. Saka chakaita kuti vasvike pamvura apa pasina ari kupachengeta, mvura yacho iripo, ndofunga pane vakambosvikapo ikavava vakasiyana nayo. So kuvava kwemvura yepaMarah was a measure yaiswa naMwari to protect the water until the people of Israel get there. Ndichadzokorora zvakare. Kuvava kwemvura iyi yaiva nzira yaMwari yekupreserva, yekuchengetera vana veIsraeri mvura, nokuti hakuna rumwe rudzi rwakaratidzwa muti unoita kuti itapire. Mamwe marudzi ese aingoti akasvikapo akangotesta mvura iyi yaivava or ignore. But vana veIsraeri pavakasvika vakaratidzwa chinoita kuti mvura itapire. So kuvava was a blessing in disguise. Kusvika mvura ichivava yaiva a picture yekuti Mwari unoda vana veIsraeri. Mwari unovada, avachengetera mvura iyi, nokuti hakuna vamwe vachauya vakanwa mvura iyi vakaramba vachiinwa nokuti inovava. But Israel nyangu yavava, Mwari unoratidza Moses muti unoita kuti mvura itapire. So painongotapira vanofanirwa kucelebrate kuvava kwayo more than kutapira kwayo. I don't know if you are getting me. Nokuti mukuvava kwayo ndo muna Mwari muzhinji. Why? Nokuti yakachengeteka, vakasvika iripo. It was a measure to preserve these waters for the people of Israel. So pane nguva yekuti when you are mature, wakura, une nguva dzaunotenda Mwari, dzekuti vamwe vanoti ungatende Mwari iwe uri musituation yakadai, because you know how to interpret your situation. Hongu with natural eyes, nekuona kwenyama, with natural understanding, nekufunga kuri natural, nekunzwisa kuri natural, hapana chekufarira kana mvura ichivava. But when you know kuti you are in a desert place, vamwe vanhu vakasvika pano mvura ivanoinwa,
vamwe vanhu vakasvika pano mvura yavanoikomberedza voichengetedza, nokuti mudhezeti munonetsa mvura. Saka chinoita tisvike pane mvura pasina ana aripo, ende mvura yacho ichivava. Kuvava ikoko was a jurahol, was a measure to preserve the water for the people of Israel. So there are things zviri kuvava nhasi, kwete nekuti Mwari havakufarire, but nekuda kwokuti vakakuda, vanokuda. So he wants to preserve what is yours, nekukonzera kuti zviite sekunge hazvisi right, so that other people vanongosiyana nazvo, vanoignora, vanobva. But iwo kana wasvika, zvichatenderwa kuti zvimbovava kuti uzive, kuti unzwisise, uzive kuti haisi coincidence, hazvisi kungosvika pane mvura inotapira. Mvura iyi yakambenge ichivava, Mwari achiichengetera rudzi rwekwaIsraeri. I don't know how to experience a Marah situation in life, but one thing I know, God is so faithful. He's doing something in your favor. You cannot see it now, but you understand it later. Unogona kutadza kuzviziva kana kuzvinzwisisa nhasi, but you understand this later. He's so faithful. Kuvava kwazvo, kuvava kungangova ipicture yekusagamuchirwa panzvimbo. Kuvava kungangova ipicture yekusapromotwa, yekusasimudzirwa panzvimbo. Kuvava kunorepresenta anything chiri negative, but iri plan yaMwari for something good to manifest later. I don't know ari paMarah situation right now, but namata kuti Mwari ngavakuratidze the tree that will make the water sweet, and that tree represents Christ. It is only Jesus who can make that water sweet. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, every bitter situation, every Marah situation yaari mudikani pari zvino Mwari ngaone nyasha. Muratidzei Baba muti unoita kuti zvitapire. Munayo solution Baba kudambudziko rimwe nerimwe. Solution haisi kure Mwari, asi kuti kana meso edu emwe yakavharika tinogona kundoitsvaka kure iri pedyo. Open our eyes today. Open our eyes. Connect us to the right people. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. Kudzai Matonodze, God bless you. Paula Chimwanda, Memory Mabunga, God bless you. Clemens Banza, may the good Lord bless you. Amadzangu Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu. Dorcas Bound, God bless you. Abel Salas, God bless you. Memory Piri, may the good Lord bless you. Baba Mahonde, how are you doing? I hope you are doing well. God bless you. Murichengetwe. Mwari wakuitire nyasha. Lamek Piri, Sandra Rubuwe, God bless you, God bless you, God bless you. Simbarashe Mandishona, God bless you. Augustine Arifonso, how are you doing? Kelvin Mangwiro, Teresa Pakaishe, God bless you. Manden Debele, God bless you. Farisai Runyanga, Stella Mazonde, God bless you. Fundis Crispin Shoko, House Rustenberg, Agadiko United Family Nemori, God bless you. Elvis Tino, God bless you. Big Boy Nyamuna, Links Tambuzi, God bless you. Kelvin Zunguza, My Way Ditapera, God bless you. Promise Manyore, God bless you. God bless you. Amazangu Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Garisai Madea Tinashe Kudzai Chingwena, Linda Sibanda, God bless you. Tambudzai Matibiri, Mambo Faro, God bless you. McDonald Jegede, God bless you. Baba Mahonde Nyasha Chipungwa, Moyo Shingoni, Amos Majuta, Gatsi Caroline. So join me tomorrow, Prophet Marim. How are you doing? Say God bless you. Marwaki Trenyasha, Shingirai, Makanyange, God bless you. So join me tomorrow for prayer session. Marwaki Trenyasha, Sharon Tavaziva, Thomas Mungani, Redeemer's Power, Magiba Ndira, God bless you. Windichimenya, Memory Piri, God bless you. Tinotenda Katerere. So guys, join me this Friday in Beira. This Friday, I'll be traveling to Beira, so I'll preach on Saturday. I'll preach on Saturday and Sunday, Mozambique, Beira. Then I'll come back. 30, I'll be ministering in Mashingo. 30, I'll be ministering in Mashingo. Then 31, I'll be traveling to Beira, to Deben.
1 September tine all night prayer na chaplain Piri, Bishop Tavaziva na Yokozuna we Zimbabwe. So we'll be having an all night prayer in Durban 1 September. 30 August Mashingo. 25 August Beira. So ndoma conference andakatarisana now Mozambique Beira, Mashingo here in Zimbabwe, then Durban. So if you are close to these places, all the guys in Chimoyo, all the guys in Mafambise, all the guys in Itondo, all the guys in Manika, you can just join me in Beira. All the guys in Munyava, you can join me in Mozambique, Beira this coming weekend. Saturday and Sunday, I'll be live on this platform in Beira, Mozambique. Then I'll come back to Enda Kumashingo. I'll also be live on this platform. Then after that, 1 September, I'll be in Durban. Dina Chaplain Piri. God bless you. Musikwere munyasha. Mwariwa kuchengete. Mwariwa kugonse. Remember this text. Exodus 15:23. Pamara panoshikika. Mvura dzinovava dziriko. Asi muti unoita kuti zvitapire uriko. So don't worry about the bitter waters of Marah. God will show you a tree, just as he did unto Moses. And the Lord showed him a tree. Akakanda mvura, mvura ikatapira. Mwari wakiitire nyasha. Every situation inowawa muupenyu wako, ngaigadziriswe nenyasha dza Mwari. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. Amen. Bye bye guys. Bye bye guys. God bless you. Prophet Marimo says I will join you in Mashingo, man of God. All right. I will let you know. Put it to be papi, but service I'll be preaching memorial ya former mayor of Mashingo, the former mayor of Mashingo, memorial service. So I'll be preaching in Muho. I'll be preaching Muho Mashingo. So I'll let you know to which place in Mashingo. But all the guys in Durban, I'll see you. All the guys in Johannesburg, Pretoria, from 3 up to 10 September, I'll be in Pretoria. I'll see you. And all the guys in the Broncos Parade, that's part of Pretoria, I'll come there as well. Bye-bye. A good day to you. Stay blessed.